Angana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirari 263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka kana uchiri munyowani paHadzirari 263 usubscribe mahara wetena on the notification bell so that patinoramba nichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiwana nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva nenguva. Asi muzuva ranhasi ndine video randauya nayo zvaro. Video iri ividhio remukomana ati kurei. Mukomana uyuyu aita zvarwadza vanhu veruzhinji. Vadikani ndatizame kuchengetedza vana nepese patinogona napo kuite kungosira vana vanhu vese vanoitwa zvisiri izvo. Tinokumbirawo zvekare tinofollowa Facebook page redu. Facebook page redu rakanzi Hadzirari kuFacebook. Munondiwana inini ndiripo pa profile pic obva wangu followa Facebook page redu. Uyezve likes enyu akatikoshera panapa pa this video. Zvinoita kubatsira kuti video rinenge rakasika kufamba ndikasike kudzoka neamwe manews updates. Video randinozvoro muzora nhasi ividhio remukomana ati kurei. Mukomana uyu abata mwana ari kucrash chibharo. Vadikani ndinokumbira kuti zvarofika comment section after wapedza kuona video randichakuisira nekuriwanza likes nekushare kuwamanisha Mwari. Ndichibvunzawo mubvunzo wekuti iri uri iwe wanzi utonge nyaya iyi, mukomana uyu ungamupe makore mangani mujeri? Anodhisefa makore mangani mujeri? Vadikani ndokumbira kuti zvarofika comment section vanhu vopanduka, vana vopandudzwa. Ndatone this video. Panapanda pakawanda panati chibuda muno. Inini chambochema here pawanga uchipinza kudai. Noti ndoda kuvhunza. Chema. Pawatora Vaseline uchichizora kudai. Icho chambobetsera here kuisa Vaseline mukati. Pekuti andaisa Vaseline kudai. Clear. Clear. Ndicho chatina mtamumba. Ndocha clear inogara mumba muya. Kune imba yamamai kunoku yanovata. Clear chati ndiwacho udza ndamtora clear rika chandotora choga. Ndicho yandakaenda kuti chikatakatozora. Imi mama mbotaurirana here nacho vana mai vasati vaenda kunhoko zvinazvira kusirana. Chaziva sei noti chazinana mai ende kunhoko chikaramba. Nama ini ndamuswa chiripo. Iwo ukatoyaita kubereka kutenga nacho kuno. Ini ndaswa chiripo. Ndakanga porridge yangu. Right. Ndakatado hivi ndikaenda sa porridge. Ndakatona ndipedza ndikakanga zapa masandi. Nobva chati ende toisana. Wati ende toisana ndiani? Ndicho yata handi. Taribaya tonomba. Kubaya mabaya mosi. Waswanga ukachibereka ke. Ndado chibereka le. Uchichiberekerei? Kutanga rino uchisibereka. Achigorufamba. Ndakati maisa ndikere. Chirema here chinobereka. Ko panyipa yanga uchitracking. Panyipa. Fire. Rin. Nasi. Nguwe. Makusei. Anna menda panyi. Ausi wachiturura nyi. Ndichinga. Wasodi paya. Panyi ana menda. Nobva zvazodi. Ndipo ndapaya chomba. Ini ndakatoka pambedha. Nobva wagara pambedha. Chachatomira chiweti chako kudhara. Chamira uri kuno kwana maisandi here uchazomira wamba. Asati atobereka, atozobereka zvato. Ndati chiweti chako chamira uri kuno kwana maisandi here kuti watova mumba. Ndatobereka. Watobereka ndipo wachiweti chako chamira. Nobva wasvika ukadi. Ndipo ndasangana nacho. Wachitsikirira here kuti chaiva pamusoro pako. Ndiye pamusoro pangu. Nobva wazodi. Runyeta. Ndipo chagara. Nobva chagara nobva yapinda. Iwe nobva wazotsikira pamusoro pacho. Saka chambouya pamusoro nobva yapinda. Nobva wazovata nobva wazotsikira nobva yapinda futi. Watunda uchiri pamusoro ukazotunda chavata nditika. Ndapotunda kawani. Watunda kawani. Ndapotunda kawani. Kawani. Pawatundira mukati. Yapinda yose kudai. Ni hafu yejendi.